vanhu vese vaite hasha. Ipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Pasiso regondo ndipo paita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipo pasiso regondo paita kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masika chakanaka muri Zimbabwe. Yesinonhawo tichitaura naSkimbo paSoregondo TV. Nhasi munawo zvinhu zvinenge chichibata nyaya dzakasiyana-siyana. Chatsman uyu muimbi wekumboimba song wanzi bhazi remangoma iko zvino azopera manje. Akazotora imwe song yeGafa kungoimba achikopera nemo paiyo song inonzi Jealous Guy ichiita muzvinzi kuremera. Certain things in life might come and go. When I see you with a man I'm insecure, 'cause I'm a jealous girl. I don't wanna see you talking to another girl. Yes, I fed you more than words can say, but please don't call. Just man, kana zvekuimba zvakurema enda kumusha unorima. Military touch. Vakomana vekwaJapreza ndisikunzwisisa chevho chezvoti chichikuitika chevho chaizvo kuti Japreza ari kunyima vafana vake mari yehembe here kana kuti, because ndazoti ndakagara zvangu ndakuona kuti bhachi ranga rakapfekwa naJapreza pavhidhiyo yake miwana yemaladi ndo bhachi ranga rapiwa SQ zvekare kushow. Ndobva ndazoti ndakagara futi zvekare ndikuona kuti bhutsu inge yakapfekwa naNachi O pavhidhiyo yake naXQ ndo bhutsu zvekare inge yakapfekwa naJapreza. Zvino apa ndichanzwisisa kuti chii chevho chezvo chikuitika. Japreza tengero vafana hembe dziri dzako, ona zvakumakisa manje. Ndazoonawo Gafa zvekare rapindira ranopiwa futi bhachi rariya. But chii? Ibhachi remahisi here because nacho ari kurirova ndevemahisi zvamanje manje. Iri bhachi remahisi aiwa Japreza ndakati chikumbiro mbondipo ona akagore ratopera handinachada tindaita pafront page asandabuda deva mbonditambidzawo. Levels ichi chikomana chekuchisport chadzoka zvekare chichikopera madhimbe kuJamaica. Tanga tinazovherifya but asinozvoni Great Zimbabwe ravakabika riya rakakopera rekuJamaica rinonzi iro Focus Rhythm ichitete muzvinzi kuremeka. Zvichashamisa hazvo mugariro wavo. Baba varuima midaras maripas nevasina maka kumajiri reaction. Let me tell you this, tiko kwatinosangana mondi face, 'cause by your sweet memory I wait here for you, even indefinitely. But until we meet again, me can't wait to go sleep again, so I can. Muimbi Military Mikuti akaburisa zvekare imwe song nyowani ndichida ndichikunzwisai namba ndidzodzo munike muchingotora. Kuna babangu vadzose Juiceman uyani kamwe kakaburisa zvekare uyani masingles munongomubata panamba dziri pascreen penyu munopiwa mamwe. Rova ngoma, iwe rova ngoma, rova ngoma, iwe rova ngoma, rova ngoma, iwe rova ngoma, rova ngoma, timbo tamba ngoma. I got a feeling. Rista ichi chikomana chikubuda nepamasvingo apo chikurova futi ngoma simple ichitoti muzvinzi kuremeka namba ndidzodzo. Ndoda kunamata Mwari ndisiviseiwo chakashata upenyu wangu zvino ave makata ndongogara ini ndichingonyunyuta. Kune vandakachadzira nekuda pfuma semombe ndakugara ndichikuma. Chisadai kuona video of the week kubva kuna Tony B uyo ari kubata mari paCape Town. Time, it's about time to fly.
Nobody